Bati bese paenda kuchimbuzi, aibudisa mazongororo, aibudisa mazvikwavava, aibudisa madzvinyu. Video yacho iripo, mapictures aripo. Vakauya kunoku vachinzi mudumbu vakaita pamiri. Vaitonzi vakatakura mwana. Vanoenda pa YouTube pa Facebook vanozviona. But vauya kunoku ndakavaudza kuti dumbu renyu iri chiri kunzi mwana uyu hazi mwana. Taita deliverance navo, vakabuda nyoka mudumbu. Ha? Nyoka chai chai yakabuda. Ladies and gentlemen, thank you for joining us today. Nasitambo shanyira Pastor H. Muchefa. Ndofunga murikuona ndakabata booklet raveri. Ndambo shanyira kuma office avo. Mkurumbira, wemambasa makuru, unenge uri kufamba. Nasvika panzvimbo pavo pakazara mabhazi echechi. Kwete mabhazi kupilot akatongoiswa mastay church akamira nemanhamba anenge mairi ndaona makombi futi anenge mairi ndaona pane vanhu varipo vakutoratidza kuti vane zvavari kuita pachechi vamwe vanenge vatoya kuzoona munhu wamwari saka ndofunga mavhidhiyo amwe mumboona payoutube nekungotaurwa taurwawo kunenge kuchiitika kunyanya muwaterfalls munomu saka nhasi ndatirega ndimbovashanyira I am a product of God's grace Pastor H. Muchefa. Pastor, munotikamuchira ivana. Tinotenda zvikuru Mr. Zigo. Regai ndingofara zvikuru nemhuri yeZimbabwe. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndopa muzinda wedu pano. Pa 745 muna Forbes Road. Page nema shops epa Uplands. I think it's 500 meters nai. Kubva pa mashops epa Uplands. Tiri padhuze nema shops epa Uplands. Hatina kutanga nhasi. Tane tumakore. Tichita basa raMwari. Muno muguta reHarare. Tinongotenda zvikuru kuti simba raMwari tiri kuroona vanhu vari kubva nzvimbo dzakasiyana siyana vachiuya tichinamata navo nekubetserana navo nematambudziko akasiyana siyana vachiitwa zvakanaka naMwari ndikupaona ndikupaona saka panapa pama office ndizvozvo panapa ndopa tinoti pa head office yedu pa 745 muna Forbes Road zvekare tine guest house yatinayo muno motafos zvekare I think vanoenda pa social media vanoiona guest house iyoyo mwari akangotiropa faza inzvimbo yakanaka ende inzvimbo inoyevedza zvekare muno motafos nemwe nzvimbo yechurch kwatinoita ma Sunday service atinoita every Sunday kutanga nguva dza 10 muri muno motafos so tine nzvimbo dzinoita nhatu muno motafos pa head office kouya pa guest house then kozeya ku church. So ndoma mirira kaita Rec Fam Ministries iwayo. Rec Fam Ministries, which means Redeemed Christian Fellowship Ministries International. Alright. Ndisanda pinda ngumubvunzo yandiri kuda. Guest house, I guest house yongoti vanhu vanongouya, vangosvika, vangobhuka, votanga kugara here kana kuti ndeye vanhu vari kushanyira munhu waMwari kana kereke. Ndizvozvo, tine guest house yatakavhura iyi. Munoona kuti basa raMwari riri kukura ende church iri kukura ndine vanhu vanobva kuna na South Africa vanobva kuna na Bulawayo vanobva kuna na Botswana last time ndaandina vakabva kuZambia nevamwe vanobva nzvimbo dzakasiyana siyana vanenge vachiuya so sometimes ndinge chida kuti vawane accommodation yakanaka so my guest house atina uyiwayo ndee vanhu vanenge vachishanyira munhu waMwari vanenge vachiuya kuonana nemunhu waMwari aya atinge chiti ma private one on one nemunhu waMwari. So pavanoita mabookings avo nechi vazhinji vanofunza kuti ndabva ku South Africa ndabva ku Cape Town ndinozonowana here pekugara so ndosaka tine guest house yatinayo muno motafos even munhu achinzi ari kubva kure nometa waburukira bazi kupi kana wasvikira ku airport maona makwanda mari pano maona ma Ford mota dziri pano izi maona mota dzakasiyana siyana izi ndizvozvo ndo mota idzo dzatinenge chiti aiwa dzinotakura vanhu kubva kwavabva ukoko vouya navo kuno kuchechi vachizoenda kuguest house nekuzovaperekedza kunovadzosera kwavanenge vakunodzokera kana kuti kwavanowanira transport kungave kuairport kungave kumabhazi kungave kupi kwavanenge vachizowana transport yekuti vadzokere kunzvimbo dzavo. Yeah, ndapafarira ipapa because ma international visitors or even ma local visitors mazhinji pavanozono kwavanonotsvaga accommodation unoona kuti munhu anenge abva kunoona munhu waMwari ari muatmosphere yemweya obva anogara kuhotel kunosanganwa nevanhu vari kuita mazvechifambi mabhawa machi saka I think that's a very good move kuti mava macreator guest house. Anyway, regai titangire apa zvekuva munhu waMwari izvi
mamwe anogona kuiti calling ndezvozvo ehe muno zvakafamba sei ndezvozvo basa ramwari hatina kutanga nasi in fact zvakatotanga digital ku primary chaiko vabereki vanopupura I think vazhinji vanoya kuchurch vanoziva vabereki vachitaura nhoroondo yangu hazvina kutanga nasi it was a calling yakatanga digital ku primary ma visions nezvakasiyana siyana zvataisangana nazvo nezvimwe zvataitotaura ndichitori ku primary zvimwe zvaindisandatozviziva kuti zvichange zvichita sei but zvaitozoitika the following chi day kana kuti mazuva anoteera vabereki vakagumisira vatoona kuti pane chakajarwa chi mukati meupenyu hwemwana so ibasa ratakabva kure naro hatina kutanga nhasi kusvikira up to now ndakazombopinda maministries akasiyana siyana but background yedu chai chaiyo takambobva kuambassador of Christ ndokwatakakurira tikaenda kuzayoja tikazobva ukoko tikamboitawo mabible school kwakasiyana siyana namachurches nemaministries atakapinda kusvikira mwari azotidana kuti tizotanga Rekfe Ministries so Rekfe Ministries takaitanga muno Waterfalls ndomatakatanga ndaigara muno Waterfalls ndomatakatanga basa iroro ende tikupfuura mberi chita basa ramwari tiri muno Waterfalls. Alright, saka apa ndanzwa mafambiro amakaita nemamachechi amakambopfuura nawo mwari ndofunga aikutrainai achikubika yakamirira kuti munzenge muine chechi yamuri kutungamira vanhu vanozobvunza kuti spiritual father munewo here spiritual father kana munoita here zvema spiritual father ndizvozvo ya uyo mubvunzi uyo wamataura Mr. Zigo une vanhu vakawanda vanobvunza kwantiri kunoku spiritual father wedu ndimwari ndimwari spiritual father wedu ndimwari nekuti basa iri ndimwari vakangondidana kuti ndiriite hakuna kumwe kwandati ndaenda kana kuti kwandakamboenda ndichiti ndinge ndina spiritual father so ndinongotenda kuti mwari vanongotaura nekushandisa munhu semadira vanoita so kwandiri spiritual father wangu ndimwari hakuna kumwe kwandanoti uyu ndiye spiritual father akabvunzwa nevanhu vakawanda vachiti spiritual father wenyu ndiani kana kuti makabva nekupi aiwa mwari ndo vari kuita basa guru ku Rekfe Ministries vachishandisa muranda wavo pastor H Muchefa ko pane vamwe vamunoshandawo navo not as my father oro chibati sevanhu vamwariwo veungotoyo munoona mazuva ano vanhu vamwari vangoita kahumbimbindoga like pane vamwe vamunoshanda navo ndizvozvo ini ndinoremekedza munhu wese akadanwa kuti aitwe basa ramwari nekuti bhaibheri rinotaura richiti munda wakakura but vacheki vadini vashoma so wese anonzi ariita basa ramwari akadanwa kuti basa ramwari wese ndinomuremekedza so kuchurch tinogamushira munhu wese ndosaka muchiona even mavhidhiyo mamuchiona aya tine vaimbi vakasiyana siyana nevanouya chishumira vakasiyana siyana so wese akadanwa kuita basa ramwari aiwa tinomugamushira ku Rekfe Ministries ndikupaona pastor then ndiri kuona chaunga chiri kukuteerera mwanongona kuti zvapupu kana gungano izvezvi makatobva panapa because pampapadiki ende panapa pahombe chaizvo anmona vanhu vanombonyatsotera chii chaizvo ndizvozvo munoona kuti tichiita basa ramwari tinonyanya kukutenda mwari zvikuru kuti vanhu vari kuuya ku Rekfe Ministries vanhu vari kusunungurwa kubva kumatambudziko akasiyana siyana ndine testimony yaitaurwa neumwe murume yekuzengeza 4 murume aita dambudziko rekuti ainetswa nezvidhoma kusvikira adzingwa pamusha wake pazengeza aenda kupurazi kwaigara futi akanosvika akadzingwa futi ikoko nekuti zvinhu zvaimutambudza akauya kuchechi hazi mwana mudiki vanoenda payoutube yedu anomuona achiti munhu wamwari ndaneswa nezvidhoma mumusha pazengeza apa ndakarohwa nemanext door nevanhu vakasiyana siyana ndikatizira kupurazi zvingonditeera zvekare patanamata naye mwari wakamuitira zvakanaka vamwe vanoona futi nyaya imwe yekudomboshava yemusha waive nevana vaidirwa jecha muchikafu chavanodya chiya vaidirwa jecha nezvinhu zvavasingaoni but tikaenda kudomboshava ukoko tikana vanamatira zvikapera vanoona futi zvekare vamwe mai vekumazoe vanoenda payoutube kana pafacebook vane mwana mudiki but pese paaenda kuchimbuzi aibudisa mazongororo aibudisa zvikwavava aibudisa madzvinyu vhidhiyo yacho iripo mapictures aripo vazhinji vanoteerera mungave maredhiyo nekupi vakainzwa nyaya iyoyo but mai vavo vauya nemwana wa akaporera kuno kubva the day raakauya tikanamata naye vakaswera vari pano tichida kuona kuti mwana iye achaita tsvina yakadaro here but kubva ipapo up to now
hapana chakazomboonekwa. So zvakawanda zviri kuitika kuimba yaMwari. Ende tabetserana nevanhu vakawanda vaya vanenge vachiti tine nyaya dzinotyisa, tine nyaya dzakadai, vane musha munongoita masaramusi aya. Tavabetsera kuno kwachiita zvakanaka naMwari. So vanhu vachiona zvakawanda zviri kuitika kudaro, ndo zviri kuita kuti vanhu vauyo vachiona simba raMwari. Ende mbiri yese tinongodzosera kuna Mwari, nekuti Mwari ndo vari kudini, vari kusunungura vanhu. So hatingazvitauri tikazvipedza zvakawanda. Zviri kuitika ku Rick Ministries. Ndofunga ndimunhu waMwari kutanga pastor ndaona vekuti vari kusolva matambudziko akafanana nezvakaita ngemashiripiti, masaramutse, mafundiso obo tinongonamatira anenge atemwa nemusoro nekungopa vanhu shoko chete. Pavanhu chikapu chemweya shoko chete. But anenge ane matambudziko chaizvo zvidhoma chichi ndiri kuona havasi kunyatsowana rubatsiro irwo riri. Adimaona maka nyaso zvifunga sei kana kuti makasundwa naMwari here kuti mutange kudaro boze mumachechi emafundisi evana vasikuzviita. Mwari vanodana vanhu nenzira dzakasiyana siyana. Munoona kuti ku Rick Ministries tingati calling hombe ndiye deliverance yekuti vaya vane nyaya dzakasiyana siyana vane matambudziko akasiyana siyana tenge chiti ngavauye tinamati navo vasunungurwe naMwari. Tire kunzwa nana. Munoenda pa YouTube zvekare. Ndina umwe mai aizite kumufako soroso. Vakauya kunoku vachinzi mudumbu vakaita pamiri. Vaitonzi vakatakura mwana. Vanoenda pa YouTube pa Facebook vanozviona. But vauya kunoku ndakavaudza kuti dumbu renyu iri chiri kunzi mwana uyu hazi mwana. Taita deliverance navo vakabuda nyoka mudumbu. Nyoka chaichaiyo yakabuda. Ende zvino zvainetsa mukati bemusha vanhu vanoona video iyoyo munozoenda Mr. Zigo pa YouTube munoiona. Aripo handikutaura izvo. Kana pa Facebook aripo. Vakauya ku church vachiti munhu waMwari pese pandaingotakura mwana ndaiita ma miscarriage. Ndisingazivi kuti chii chaitika. Ndikati chunhu ichocho ndochaidya chi? Chaidya vana. Ende kubva ipapo up to now imba yavo yakagadzirika. Zvinhu zvavo zvakafambira zvakanaka munhu atonemuri. So unonyatsoona kuti pakurarama kwatinoita uku vanhu vari kusangana nehondo dzakasiyana siyana. Vanhu vari kushereketerwa misha. Munhu anogona kutorarama achitofunga kutoti zvii zviri kuitika kwandiri usingazivi kuti aiwa pane vanhu vanenge vachikusherekeetera vari kukunokora tsoka vari kukuteya nenzira dzakasiyana siyana. So wauya kuchurch ndosaka ichitaura kuti zvakavanzika zvinofanira kuti zvibude pachena. Vanhu vasunungurwe naMwari vanhu voita upenyu unoenda mberi. So kana chitaura kudai so Mr. Zeku atikazvitaura tikazvipedza sekutaura kwandamboita. Kune zvakawanda mabasa aMwari ari kuitwa ku Rick Ministries. Atiri kuona kuti aiwa Mwari kuzviratidza nekusunungura vanhu. Mandichikitsa pamati mudumbu makabuda nyoka. Zvirati kutori nevamwe vanhu vanosangana nematambudziko aya. Varongota maybe some medical complication but zvichigona ngezvakadaro. Ichokwadi. Ndo zviri kuitika izvozvo. Handiwo vega munonyatso kuona kuti kune zvimwe zvirwere. Zvimwe zvatikati kukwanisi kutaura pano apa but pama TV amba muchiona aya. Mamuchiona ma testimony. Umwe wacho akatobva ku Cape Town aitonzi ane cancer chayo. But chita ma deliverance kunoko. Pakatozobuda kuti iri kunzi cancer haisi cancer. But tanamata naye. Mwari akamuitira zvakanaka. Right now ari ku Cape Town ari pabasa. Each and every time togara chitaura naye. So vano follow ama programs atiri kuita Greek FM pane zvimwe zvinhu zvatinge chitumira kana kuti vanhu vazive kuti rimwe dambudziko raunoti dambudziko muupenyu rinenge risiri dambudziko rekuti zvinezvi zvekuti ushereketerwa chaiko zvekugadzirwa nekuteiwa nezvinenge zvichiitika mukati muupenyu nekuda kwegodo neruvengo vanenge vachikurwisa. Ndiri kunyatsonzwa chapupu chemabatsa mahombe amuri kutaura. Then pane all night yandaona maposta ayo yuradza kuti makaronga irunze shiista rai ndezvozvo regai ndingofara Mr. Zigo ndichiti Mwari vatiitira zvakanaka. Musi wa 11 October tine the night of supernatural turnaround, miracle, science and wonders. So uchange urusiku kuti mumwe munhu asaraskirwe nawo nekuti pachaitwa mabasa makuru ipapo. Ende Mwari wandinoshumira newandinonamata aiwa ndinoimba naye. No matter munhu ari kunditeerera ari kunzvimbo kupi, une zvirwere zvatadza kurapika, ndoda kuti uye nemedical report yako. Une marriage yaparara, uya nefoto remurume kana mudzimai. Une vana vasikuita zvakanaka, uya nemafoto ziwayo. Une pamba pasiri kugarika zvakanaka, uya nevhure pamba ipapo.
Even vaya vanoita zvegold, vanoita zvekurima, vanoita mabusiness, pabasa pako pakateiwa, aiwa musi iyoyo haufani kurasikirwa nawo. So ndikuda kuedza kukoka vanhu kuti that night iyoyo aiwa haufani kurasikirwa nayo. The night of supernatural turnaround. Aiwa upenyu wako unofana kushanduka. Zvizvinofanira kuti zviite zvakanaka. Last time ndaitaura nezvimwe mukadzi vanoenda pa Facebook pedu anowe muna. Mukadzi aitaura achiti munhu waMwari. Ndine kumhanya mhanya kwandinoita but hakuna chekufamba. But business rake mafambira raita izvinezvi. Rinotyisa. Last 2 weeks afura is akatenga a brand new Fortuner iri more than 100,000 the latest yakagadzirwa chi gore rine. Latest chai chaiyo. But achitaura achiti munhu waMwari pandakauya kuchechi muchindinamatira. Aiwa zvinhu zvangu zvakatanga kufamba. Vaiko kuchechi vanozviziva. Aiwa tiri kutaura kuti kureke ministries Mr. Ezigo. Aiwa tiri kuona simba raMwari. Ende mbiri yese tinodzosera kuna Mwari. No matter zvinhu zvako zvatora nguva yakadini zvichikotenderera hakuna chekufamba. Wachema vazhinji vari kunditeerera. Vapinda pakawanda vamwe vapinda munganga vamwe vapinda pano havachisina hope nekuti kwavakaenda hakuna chakafamba. But ndikutaura kuti pa night of turn around. Aiwa zvako zvinonaka. And we on a night of turn around. It's the night of turning around. Kwete kuti mkutenderera iwewe. Asikuti kana upenyu wako wanga nanga imwe direction ya tisiru kufarira. Upenyu unodzoka mdirection chaiyo. Saka iri kuitwa kupi uye manumbers wanoda kukubata iwe vanowabata papi. Ndizvo zvo tine kwandani chitaura kuti yakuchesh kwatinoti kurexem grounds. Inzvimbo yakakurisa iyoyo. Parking iripo yakakura. Security ripo inenge ripo zvekare. So apana chekutya unouya unamata zvakasununguka Mwari achikuitira zvakanaka. Musi iyoyo munhu wese achawana mukana nemunhu waMwari. Regadi dzokore zvekare. Munhu wese audzokere. Unotowana mukana nemunhu waMwari. Ticha atenda munhu wese achange aripo. Ende chichaitanga nenguva dza 6 tingi tatotanga. Kusvikira mangwana na 6 the following day racho. So tinenge tiri pa Rexham Grounds iri muno Waterfalls. Regani taure ndichiti ndichikuorganiza ne team yedu. Kune vanenge vasingazive ndichaita kuti mabuzz anga achitakura vanhu pa Market Square. I think ndichaita kuti around 5 or 6 mabuzz anenge atopa pa Market Square. Ine mabuzz amamuchiona akanyorwa Yesaya anenge anyonzi Rex Ministries Rex Ministries Pastor H Muchefa. Every Sunday ari kutakura vanhu zvekare mu town for free. Mabuzz yedu haabhadharwi. Makwanda mamuchiona haabhadharwi. Anokutakura vanhu for free. Wokari wona chete kungori misa wofunza kuti rikuenda kuchechi here ungukira for free ende rakutakura rinokuendesa kuchechi robva rakudzosera futi mutown for free chakongopinda mutown ndiye kungopinda chete mubhazi wogara zviri kutapira izvi comfort irimo maradio anenge arimo uchinzwa mudziyo dzemusic izvi zvakawanda zvegospel zvinechisvika mubhazi imomo so tikuda kungoedza kungobetserana nevanhu kuti aiwa zvebasa raMwari haungangotamburi. Aiwa uneshungu yekunamata Mwari anokuitirawo zvakanaka. Mwari vachiropa fadzo vasaravo nesu tinobva tati aiwa regate besero vanhu futi chi vasununguke kufamba. Ndinoziva kuti vazhinji vanenge vasitona kana mari dzekufambisa. Umwe anongoti ndine dhora rongopinda mutown nekudzokera kumba. Kuzoenda kuwaterfalls handisina mari. Ndosaka muchiona kuti mabhazi iwayo anotakura vanhu for free every Sunday. Even musi wacho wenight achange achitakura vanhu for free. Aiwa. Deni mashoko amuda kupa vana veZimbabwe vari kuona vamwe vakutoya kuchechi vamwe vada kuzoya kuchechi nevamwe vasingazombofoka uya kuchechi asi vanenge vachizoonawo mashoko amune muchivapa. The season of miracle is not yet over. Alright. Mwari ashanduki zvanga ari nezuro ndozvari nhasi uya anogara kadaro nekusingaperi. So unogona une situation yakutambudza yekuti wa lose hope nekuda kuti wafamba wapererwa. But Mwari kurex ministries tikuona achita mabasa makuru. So uri kwa uri koko usara screen tariro kuna Mwari kuna chinoramba. Ndoma shoko atapiwa na Pastor H Muchefa. Ndine booklet rawo rinori I am a product of God's grace. Ndiri pashona tenjiriti. I am a product of God's grace. Ndiri mwana wenyasha. Ndiri ndakagadzirwa nenyasha ndakabikwa nenyasha. Yeah, man, give me notes. Yeah, my booklets. My booklets. Vano uya pachitwa mari dzodziya. Vanenge vachinyora maskri bugozi kuchechi uko hatingoti delivery chat. Munhu anodawo chikafu. Chemweya. Nekuti icho ndo chakanyanya kukosha. Tiri kunzwanana zvakanaka. But kana wauya uchechika,
wawana chikafu chenyama auko zokeri wakadaro nedambudziko rako rinofanira kudini rinofanira kuti ripere ndokuti kunamata kwacho kuve nyore ndokuti kunakidze. So vanenge vachida kutifonera tine nhamba dzedu dzatinofona idzi dzinoshanda pama WhatsApp kufona kana kutumira mameseji 24 hours tinoona nguva dzekutaura tichiona kuti tinobetserana sei nometa uri kwauri ikoko kana pane zvauda kuziva pamusoro pe Rick Fair Ministries yekutanga yacho inoti 0772 526 189 0772 526 189 ne 0774 985654 0774 985654 namba ndo dzinenge dzichibuda idzi dzamunogona kungoshandisa. Facebook page yedu yakati Pastor H Muchefa Official. YouTube zvekare yakanzi Pastor H Muchefa. Ndo maplatform atinawo iwayo. I think my manager tofana ngeta ne TikTok. TikTok. TikTok ne Facebook izvezvi. Izvozvi. Aiwa zvimwe tichange tichigadzira tichienda mberi. Sure. Maita basa munhu wamwari. But ndinofara zvikuru. Ndinongokuonai nekungokunzwai. Hamene mumaFacebook nezvamune muchiita. Bandafara kukuonai. Mwari akuitirei zvakanaka. Nekutinzwa kwamune muchiita wokuti tikuitawo basa ramwari. Ende mbiri yese tinongodzosera kuna Mwari. Maita zvakanaka nekuuya. Tinozviremekedza izvozvo nekutenda zvikuru kuti matitsika pamuzinda wedu. Vazhinji vanongonzwa, vamwe vasati vatinzwa, but tinongotenda zvikuru kuti shoko raMwari ngariende mberi, vanhu vadzikinurwe, vanosunungurwe. Maita basa munhu waMwari, tinotenda Pastor H Muchefa nekuti hosta today. Mukurumbira unenge watenderera, toti regai timbobvura nepo tichiona kuti zvakamira sei. Ende I think tafara chaizvo nekutambira kwakataita. Ende ndanyanyofarira mabhazi. Mabhanzi manabha akawanda ende ese akanyorwa mazita echurch because anenge ada kushanda basa rechurch. Munhu wamwari rambai makadaro. Tinotenda zvikuru Mr. Zigo, Mwari akuitirei zvakanaka. God bless you baba. Nemhuri yeZimbabwe, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Tinotenda nenguva, Mwari akuitirei zvakanaka muri kwamuri ikoko.